Avana chikotoka hasi kutumira something here taada kutotanga kuita se kugadzirawo zvimwe zvishomo zveChristmas kutanga mbichana zvitengo zvisingaore zvacho zvimwe zvinenge kana mazowe mabaked beans mumira kanibira taure chinechi mabaked beans nemazowe nematin bean matin fish zvimwe zvinhu zvakakudaro nemarice wokuti mugare malodi amutrangi ndinoda kungotanga mbichana umudati trangi rigare rangu zara changoitawo zvimwe zvinhu zvimwe zvisingaore chilangoitirawo kukoma rwego atori muna kudhara rwego mazuva ndogara nditongori nayo mazuva ane apo pane zvimwe zvinhu zvino painofanira kunge chikwanawo saka hazvifanira kugara ndisina saka chikafu chese chinobikwa nani manje kana indobika mazuva ano pane mumwe wandiri kutaimira vari kungondiziva kuti ndichauya chimoko chiri kuti chii chinchingoti ndichauya saka zvimwe zvinhu andida kugara ndakagadzirira iwe ufanira kugara wakalodha chikafu chete kuda ngotango zvangu nechikafu ukasachiwina chimoko ichocho ndikachiwina zvinhu zvandoziva kutoti hainotambika zvinhu zvokungotiraya kweni yes or no but unofanira kuti wachibudisa bhegi aiwa bhegi nomboitawo zvangu ndichidaro ndokwandotoendesa ikoko ndokukuperera mari iko kumazano ndiviri kumbotanga uchichiri chitsva zvacho ndechekupi chimoko ichi ndechepana pana mamuka chihevi zvacho chihevi chihevi not tough too much but zviri pakati nepakati saka bhiliboy makaipa madatogadzirira Christmas time inoi inoda ngogaro ndire twunhu ndisingazozive zvangu kuti Christmas ndofanira ngogadzira ngokuti hoipfungwa dzangu ngozi nechiona madheti ndogara ndine karenda ndinotaura madheti kuti pakati nepakati unofanira ngodai kwete kuzoenda tamu ruzhinji takumhanyisana zvimwe zvinhu zvakushayika zvimwe zvinhu zvakudii saka ndoida ngogaro ndakaisawo zvishoma ko mudzimba mamuchiti muri kuonei chamuri kuona chamuda kuitengawo zvamuri kuona mudzimba mamuri kufamba muchinorasa mararo chii chamuri kuona chiri kuitwa nevamwe zviri kuitwa nevamwe zvakafanana zvekudya izvi zvanga uchitaura kuti ndiri kungoonawo mudzimba dzevamwe mudzimba mevamwe munogara mungosoti tuchikafu apasa chimwe chikafu ndogona zvangu kutadza kuchitaura nemazita but ndikazviona kwandiendaenda ikoko nechingonhongawo apa hafu chidaro hafu saka chimwe chikafu chacho hauchizive nemazita inoenda kutotangirawo ipapo mai unozochitenga sei kana uchisingazive mazita acho ndichiudziona ndiye ndichinzwa achitaura zvinhu masaidhimo saka ndovanondiconfusa kuti kwandiwa chakati ndizvo ndinodiwa saka iwe unika kukara handiti bhozi chikafu unozvida stereka handiti chikafu ndo chandoora bhozi handimwe doro ndikatokonsera zvangu mari yangu titenge chikafu kwete doro fodya ikanti handidye saka kukara karipo handiti kukara karipo kune chikafu kwete kune doro ngozi ndikatosadza zvangu tokunza kana madrink akafanana kana naana orange crush mazowe nezvimwewo nana blackberry mazowe kwete kuunza doro doro ndo rakandiremadza handida mhene kuti sei wakatoribuka ukataura zvedoro watondidzinga ipapo aiwa but zviri right kungogara wangorongeka so chikafu ndorongeka plus mazuva ndiri kugara ndega saka ndifanira kugarawo ndichinhikiriki nawo mazano rwega kana kugara novanyita imbeke ndina mudhara kandowana takajaira ko zvinhu zvakaita sana flawa flawa ndotogara ndinayo ipapapa ipapo nditotori nayo flawa saka flawa haisi yezvona but wenega kuzongoendiwo pamberi ipapo vanoita mbotango netumagudotcom saka tomboti Christmas yasvika iyo Christmas yako nenge yakamira sei iyo unobika chipa Christmas iyo Christmas one nditotoona kabhesco kakangotowandeiwa zvana raisi and chicken ndike zviripo nemaspageti anenge aripo spageti unorida futi nongono kuna vamwe tingoti nhikirikiri nokachindisiwa maspageti netumwe tumapotatoes zvinhu zvakadaro kuti maspice nemaspice yes iyo pamaspice unoziva api neapi nongoziva nemacarrots and peas
nemamuyo akangosvika tunge tumhiripiri endi twatwaiswa tumagaka mumasaidhi ndiwandowanzoziva zvekusanganisa. Manje unozvigona here katembori Christmas yasvika iyi unozvigona here kuzvigadzira gadzirira? Ndombotandaona kumbotsvaga munhu wangu anondiitira andozivo ndikashayawo iwo magirlfriend angu vamwe vari kundikoka futi ndogona kunotambira kana ikoko ndikuona kana zvakaoma but ndotozongokwanisa chete kuita sekuwana pane munhu achangokwanisa kuzvibika. Asi iwo hauzvikwanisako? Hapana zvimwe zvandokwanisa. Unokwanisa rice and chicken yet? Matomatoes nenyama ndozvikwanisa. Asi zvemaspice zvinokuremera ndi? Maspice ndokwanisa. Zvemaspice ndozvikwanisa. Kugadzira inonzi chii yamunoti yanzi salad chidikwa meno salad nechichi unozvigone? Panombondibva salad ndowanzoidyiwa zveonce salad haugona kuisota but noenda kutokopawo zviri ndichitawa mbuzi ana salad vanenge kutodawo makaibhiji machichi zvimwe zvinhu zvee zvakutoda atosvika ipapo kuti uzokandwa makebhiji nezvimwewo zvakadaro. But kuchimodho chimodho unobika? Chimodho ndobika zvangu but handingazoti musi wechristmas ndodya chimodho. Musi wechristmas ndofanike ndakatenga kana zvimabikirikini zvimajumbo buns nechingo chaicho nemajarini and jam. Saka jam rinodyiwa paChristmas? Jam ndodyiwa zvese zvine ndakagadzira. Majarini paChristmas? Because ana jam neazvore. Zvakaita sana mazai chichi? Mazai zvite because ndenda kutozongoitawo bhesiko yevanhu vandinawo kuti zvezvidiyo here pandima. Because mazai akapenga kadaurika jam kanoze? Aiwa akakwanisa because Christmas yo muone ndakaguta fanike last year ndakaguta zvekutoti ndakashaya kuti ko ndiri kupi kuguta ndiri kunyika ipi. Wakadya chikafu chekupi? Ndakakokone muclassmate yangu. Ndo wakanodyikira? Ndakanodyikira plazivo futi ndakaya futi kuno ndikasvikawana chimwe chikafu chiripo ndikati akomana ndofaka nechikafu. Saka kuchikafu ndokwakwe handizvo? Aiwa ndikuratidza takagadzira saChristmas yapfuura tinge panyuye mune mauta sei panodyiwa chiya? Panyuye panogona pakangosarawo zvishoma togona kuita kuzongowedzerawo kunyanya ana chicken ava tinongovadawo panyuye gore richitanga. So motangira muchicken? Because chicken ndoiri fast ndoyatinokwanisa. Kuzvinhu zvakaita sana beef izvi togona kutongoidawo isina mabhonzo. Sine tongodo kana iye akanzi steak. Kopoko mazuva anoda kudya. Wanga usingambodyi? Mudhara wangu ndiyanga akatiremadza. Saka baba akafa mudhara wako ndopakatanga kudya poko? Wangofa mudhara takada kutotanga kuona poko yakangofanana nebeef ndimboda kusiyana kwazvo. Saka mudhara ndiyanga kuvhiringidza? Mudhara ndiyaniwo chinyakare changu akaitwawo chongoti kwedu kwaingorambidza because takangotokura tichitotya siri tipoko chinhu chakadii but ungoona hapoko ingwada yakangofanana nebeef ingori beef futi. Wakatozoona kuti inonaka? Ingori beef futi because kasanyatso chindikine ibeef futi. Alright. Aiwa mudhara agadzirira Christmas kupa hembe apa pafashion apa. Fashion munonyanya? Fashion ndinayo yakawanda. Hembe dzimwe dzandakatobvira last year. Unawo dzimwe dzandisanda tombokwanisa kuona kuti ndipfeke. Totazve paChristmas kuti fashion riri paChristmas riripo? paChristmas riripo. Makatorigadzirira kudara? Pahembe apa tidana nunzvo dziripo. Saka chikafu ndokwanguda kutopwa. Chikafu ndokwatinongotopa chete. Otherwise kumwe kwese kuri right? Kumwe kwana hembe zvimwe zvese everything is okay. Saka tanoda kungopanzwisisa hedu kuti Christmas yenyu inenge yakamira sei ni paNew Year. Ku 31 pa31 munorara here mumba? 31 zvavo kusvika musi wa31 iyo ndongomira. 31 manheru aya handi apararwe here paipa vanarwe but ndozongoraro kwema-hours. Mozomuka 5 hours. Because kana ndakarara ndakamuka ndogona kumuka kana 7:30. Aiwa tora manheru aya wana kucelebrate akanyuye paipa? Wacelebrate ndirari ndagara ndirari. Saka mune makamukawo? Ndakamukawo because nemuda kuona kuti zvii zviri kuitika kuti tapinde here mugore tapinda here tichidaro. Alright. Aiwa aipo Mr. Bidi. Sure.